They can't even support their Bulawayo podcast. Yeah. Kunonzi Bulawayo podcast tona maviews achanenge chiita malikes anenge chiita that's what vanhu Bulawayo havasi kukwanisa kusapotawo kukasara pakusapotana pakasara hameno kama kakurwadziwa kanenge achitiko nemafetoti clash kutaura pafeya ndika yauraya music industry yauraya mangoma. Right, what do you mean kana chiti yauraya mangoma? Right, kana chiti yauraya mangoma ndiri kuti nini one zviri kuitika so far so good vanhu wese wawina makaplash waya hapana nengoma iri kurira and hapana anogona kuimba zvinhu zvinogona kuti zviteerero kana nemwana muchechi kana nazvo especially chari kunyanya chichema nacho imedia and kuradio station andika kuradio mudhara andika kuradio mudhara vanhu ngavaite zvemusic and zvengoma tombosiya zvinhu zvisina basa izvi kuzvebuya hatikuzviona zvebuya zviri kufamba mozvanaka but hakuna kuzvakuka zvinotisvitsa nemageto youths aripo njanji. Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again. Anapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinotsvaga tarenda rakasiyana-siyana. Muzoona nhasi ndikufara because ndina artist abva kuBulawayo anonzi Njanji. You know, most of the time ndechingomhanyisa nemageto itso ndandingabva uchitungwisa haifiridzi chichichi, but nhasi ndina artist abva all the way from Bulawayo kuya panapa kuti tizomboyatsonzwisa kuti mangoma ari kumagona sei, mangoma ari kufamba sei. Saka change tikurukura nawo so that munoziva more about Njanji Simbi Hombe. Is an artist akaipa wana achiteera music yake ndakaitsona zvishoti talenda riripo chinongodiwa nechekuti maZimbabweans support a local talent to the fullest. My father muri sei? Tiripo zvedu mukuda sei? Malax mda mabuda nePapico King. Bulawayo chako chako City of Kings chaba mabuda nePabulawayo blues chako chako asi sekuri sePabulawayo super tikuzama ndaanza kuti zvimoko zvedu zvese zvazviri kunongona zvakanaka zvakatorwa zvakaenda kuBulawayo yese baba saka ndaanza kuti kuBulawayo ndokune vana mapombi kunokwasara zvibage baba kwasara zvibage zvega but ndikuona ndichi panyaya iyoyo ndinogara ndichitaura nevanhu chiti zvoni no zvibage hazvina kusara atonyatsobata nyaya kutaura Njanji muHarare muno matika tine vanhu vanonga vabva Bulawayo vabva Kwamutare vabva saka still Harare tichiri bhoti chinoona wakanaka but kune nzvimbo dzakaita sana Mutare ndokwatorwa mabhembe achienda achienda Bulawayo kuna Chinhoi ndokwatorwa mabhembe achienda isusu mabhembe edu anongouya ngoriwo muchiraundi but handikunowanika from Bulawayo ndokwanisa kuwanoina mwana matogara matopinda baba ndatokusoterai ari kuzviziva kuti aritozviona zvinoitika zvikuitika hamunotsvagirawo one pombi farai baba zvaitika pombi gara ino masimukana 3 izvezvi masvika muno marana ma 8 o'clock which means inini hapana ka ndogona ngonobudikirawo na 3 ndichosvika na 8 ndandiona mwana ndara yawoka mndutokuda kuBulawayo saka ndise maworks tukupusha saka mbonzi Njanji ndiani like your real name ka short background. Okay, anonzi Njanji Simbi Hombe ndinowa Wambe zita rake rekuberekwa ndakadza kumzilika zayo kuBulawayo but kumusha kwandi WhatsApp kutsatsa guru chako so I find kuti tato vanhu vakatomixa takuto chindeveli nechishona zvangofanana zvakutoenderana zvese takutaura fluent but pachimoko changu chao chandipa paipandika make sure ndodo chimoko chiri patient pakuzonzisa ndevele because ndinoida singaiti but handigone aiwapo tokutambisa nyama yazodzidzisa lolo takakula down takachila ndevele aiwapo ko music makazotanga kufunga zvokurwa mangoma ri marecordings acho ndakatanga 2016 but otherwise music takangokura vele tiri vanhu vemusic. Alright. But marecording ndakatanga 2016 tikazombopusha tikapusha tikatomboita makolabo naDadza D naJalavu. Alright. But tapusha chakati disturb by COVID. Alright. Because ndakatombomira from 2019 tikazotanga last year September ndipo ndakatanga kupusha. Alright. Saka mimi kuti kupusha mangoma kuBulawayo munongoza kuti kutozotsvakira bag uchita sei uchipusha music. Saka
zvakatombotimisa andimona kuti sepa kuita covid mari yakatomboitochi lolo apa ndiwo izvozvo takukwanisa kuafforda tase kuti tipushewo but beside music ndinochiti munosponsor bega music yenyu beside music munoitawo zvizvimwe zvamuita nezvazvo izvozvi tine shop yemacosmetics ndakabva kuvhura manje plus ndimbori neshop yemafoni ungazama ngokiyakiyawo zvoda kuramba tichikiyakiya because music ndakaona music inoda kamwe kabackup so because hatina mapromota hatina machi saka kutozviitisa vega zvinhu zvako kana paina anozouya achingopinda pakati iwagara uchingofuwa uchipusha true saka inspiration yemangoma yakabva kupi inspiration kuti muzotanga kuti handada kuitawo zvinhu izvi chinoitika vheri ndechekuti kuti munhu wese atange music anenge atori nemunhu anenge akamotivata aine idol yake saka amini kuti nini ndeteerera mangoma ekujama ejoma zvokudaro saka Capital ndaimufarira so tiralokawo futi ndaifara Jalaf ndosaka nechiti ndakatomboita collabo naye because ndiye munhu andaitofarira zvokudaro saka ndo zvangoti inspire kuti tange kuti takurekoda danzo music saka music mukurekoda kupi ndada kukurekoda here izvozvezvi ndikurekodwa nanonzi Tiflow the producer ari bomba ne ndokubulawayo kuti sofana ndakarekoda nemaproducer wese wana Levels wana Malon T wanani Tiketi wana Sam Chris wanani nana Oskid nana Timan wese ndakarekoda nawo wese but so far so good the fact kuti ari padhuze lazima mfano kuti munogona kuti kana muchiita chinhu chenyu muri one alright anenge asina kutora semutoro yes anenge achazoti tikuita chinhu chedu but handisi kuti ndikushora mamaproducer ese bo but ndikuti mufana yanoteerera alright awa ndababata ipapa ko mavisuals manje because mazano ndikufara zvemavisuals zvekuona fara mavisuals akamira sei so far so good ndofunga pene ndokuti ndakatanga kupusha end of this year namboita mavisuals neAfri Art namboita mavisuals futi naDJ Brooklyn akaimba big up Brooklyn akaimba mfana yena right ndomukuita but amuna maplans ekuzoitawo naSapu nani munomara because you know I believe kuti mune ma-gatekeepers sometimes kutsaya kuda kubreaka unouya kudhila nawo aiwa munoza zvinoitika music industry vere chiraundi yacho chiseko chacho chidiki ona chandaraka chekutoti vere iwo naSapu wacho ndotowana munhu wese ari music industry ndomuda mini kuti vere tofanira tomboite mama projects nawo wanaSapu iwawo chazitomboachara around that is if tikamboita ma-recordings kuHarare kunoko tobva tango arrange naSapu tongoita mavindosa ndoada but why makachuza danzo nemdara because kune misambo yakasiyana kune jazz kune why makachuza danzo munoza danzo music madzidziro ndakaita danzo music chandakaona ndechekuti maartist mazhinji wanozvitinda wedanzo music and one wanoimba padanzo beat but iwo chaiwo genre yavo haisechi yedanzo vamwe ndoeafro vamwe ndoesungura vamwe ndoegospel mukanzondara vamwe ndoejit asi wanoimba padanzo beat saka mini kuti ini chakaita kuti nditi ndachusa danzo music inyaya yekuti danzo music mapatani mukanzondaraka ende mapatani ndo atinawo ndo chinonzi danzo music mapatani mapatani yes because music inomotivata wanotsvaga big mahustlers masvanazondaraka saka inoda patani kumakolabhu izvezvi danzo mamborona Soja Love mamborona Dadza but izvezvi pane here pamwe zvamukurongawo about makolabhu ya tiri kuronga makolabhu akatowandeni obvious chazotouya kuno kuHarare futi but hazvidi kutaura before tisati taita zvoda kuzoti vanhu vaone nemaresults alright ndine mubvunzo uyu kayo ndinoga ndichita problem nevanhu vekubulawayo munofila here mimi kuti vekubulawayo kusapota music yenyu zviri enough chinoitika ndechekuti vanhu vekubulawayo vakamira so handi
vanhu vaya vanobhilivha nemunhu asimuka atosimuka kudhara. Muona zvandaura. Ndosaka muchiona kana maartist ekuHarare kunoku achigona kuti anoimbe uku achifadza vanhu vanobhilivha nemunhu atosimuka kudhara, meaning kuti muBulawayo tiri mashure nemarketing. Muona zvandaura. Because tauro redu pashow, chokwadi pashow, uchisvika pashow uchiimba ngoma rinozikanwa nevanhu zvinofadza vanhu. Muona rather than kuti vanhu vateerere kuti uda kuzama kuita sei, ari kuzama kuti chii mukomana kuti mufesi. Muona zvandozamutaura. Saka meaning kuti kunoko kuHarare indofila ngiro nokuBulawayo ndika havanyatsosupport local talent enough zvokuti vanozoda kutozonzwa kuti kuHarare kuna nhingi ari kupisa kana kuti manaini uyawe ari kupisa kuHarare, then unobva wazoda kumusapota wozomubhilivha havanyatsosupport type chaizvo music because kuBulawayo indobhilivheni kuti kune tarenda vanoziva even the way vanogadzira nayo mavideos avo, the way vanonyora nayo mascript, unyatsovata vanhu vanoziva zvavanoita. But chiri kuleka ingoti support. Ndikuona vanhu vasingatsosupport nogara ndichipopota panapa papodcast inoini every time pese panotaura nyaya dzekuBulawayo ndiita nekuBulawayo learn to support local talent, supportai local talent because chinonyanya kundishamisa chekuti panobva kanga mufana kasina kana basa kujoza kunosvika kutobhora dhanzi kutopedza kutotora mari but muna kuBulawayo tei kuti anzwa nedhanzi chai vanhu vanyatsouya vasapota vachiti kusapota wedu pane pasina. True. Munozoti imwe skill iripo ndereche music mamiri akaita music anti ndekuti before usati waita zvakawanda pamusic ngaitanga yapinda pahati andika ndosaka muchiona kuti even wana mudhara Chippers munhu wekuti hatarisiri maprofits ekudaro when it comes pakupromota music yakatanga yamupinda apa before asati aita chunhu. Even nditotaura naMutarizo nani wese madhara music yakatanga ita sei yapinda apa before asati ada kana mari kubva kwairi. Saka mini kuti mari ndeimwewo nyaya futi inenge yakuuya apa asi kuBulawayo hakuna munhu akaita sei akapindwa nemusic apa especially local. Samanje mfanira kuti wandorwadziwa kuti akabvisa mari ichadzoka profit chete sei hatarisi kuti chinhu chandaita chabudirira success. Maona zvandaka andanga atarisa kuti chadzoka haya idzoke. They can't even support their Bulawayo podcast. Kuna nonzi Bulawayo podcast tona maviews akanenge chiita malikes anenge chiita ndatsota vanhu kuBulawayo havasi kukwanisa kusupport kukasara pakusapota pakasara amene kameka kurwadziwa kanenge achitiko nemafere edu inyaya yekusapota nenyaya yandikutaura yevheri spend hapana vanogona kuisa mari pachinhu chemunhu. TiMaBulawayo vanofana kupona, munofana kupona kwaBulawayo vanofana kupona leni kusapota na pachenyu leni kusapota hatisapota nepachedu tikati pachenyu nyotenga ameno titoredi sikuzi kuno kwatini kuno tiredi kusapota ndosaka matotidaidza tiri redi kusapota anyone from Bulawayo especially in personal even team yesana fanda the way vanosapota namanaini we are ready. Hawarwadziwa naFanta even Fanta wamutiposta chakati anoposta we are ready kusapota anything from Bulawayo but tukumbisa kuti vanhu vaikoko vaita se vasapota muri madakunza muchita nyaya yamudhara Chippers tapinda muna August mudhara Chippers ari kwakatirongera Cup Clash Sting. Are you ready for the Sting? Mukuuyawo here tizono muchiclashawo maybe yanakona ngale muchiclashawo nemwe team. Are you ready kuuyawo kuchinichi? Munozoti chii babangu zviripo ndezvekuti aiwa toregister because music alimoza zvinoita zvakamira sei hawasi wanhu wese vanogona kutuka kana kuwanzirana kana kutsvinyirana ndi mwana zvandaraka so inza chewe kuti ndototi clash yaya kutaura pafair andika yauraya music industry yauraya mangoma. What do you mean kana kuti yauraya mangoma? Right, kana chiti yauraya mangoma ndiri kuti nini one zviri kuitika so far so good wanhu wese wawina macup clash waya hapana nengoma iri kurira and hapana anogona kuimba zvinhu zvinogona kuti zviteerero kana nemwana muchechi kana nemunhu mukuru. Mwoza zvandoza mudaraka so inza cheweyo kuti sezvete tutaura pepe kuti munhu wese atange music nanditika unga ainspire nomwe munhu anenge ane idol rake andi saka chindiudza something kuti mwana mudiki anoda kupinda muindustry nhasi andi ukamisira beat afungi kuti aimbe chorus andi akutokuudza kuti ndiani uyo ada kutora bhutsu negotsi
mukudzadaka ndo triki yapo kozi ari kuona but unaika njanji we have this culture takaitora from Jamaica and in Jamaica tine masting ari koko so like tizotangira kunoko tine maclash tine masting and tine maartist wobva akabva from through mastings vayo we have ana Vybz Kartel ana Binman waenda kumasting we have ana mfana popcan vaipfuura through masting but inyaya kuti zvavanozonoitawo after sting because sting pamubata nenge ngori it's a lyrical war ndenguoratidzana kuti takasimba here panhaurwa yekuita se yekubata nzamba wenzi but I understand kuti sting haisi for everyone. But ndikataura something panyaya sting papapa onaka zvakanoitika pasting handi anomuona takatora culture kuJamaica but tatora culture kuJamaica tikabva tati izim danzo handi mini kuti zim danzo handi taisa zim handi tine hunhu handi tine hunhu wedu atinahwo handi kuti vaugati handi no not exactly nekuti pati kubatisa hunhu wedu tine hunhu tine maitire atinoita tika but tine zvimwe zvatogona kutora futi from Jamaica. Alright fine ngati mmanyepa ipapa ndika ndipapa makagumizarudza kwa sting rini kuJamaica Adam Tema unsi pane yaida kuitwa muna 2025 ino yakavharwa munozwana I'm not sure. I think yatakagumza ndekudhara masting munozati waya akavharwa masting masting zvaaita ndezvekuti aipromota violence manza explicit andika anga ine vulgar kwete rekupedzera munozandaka aipromota violence aita sei and after but manje vanhu kuJamaica muchataswa kuti muking of sting andika ndininja man ever since andi but munotasa ninja man yakuti haana song kunze kwati ninja munoizwa song yake yaakaburisa iyega inonzwika because iyi aikonzeresa nemasting andika but wakazviona kuti hamazi meaning kuti panapata kutouraya music ninyechi nemasting murikufuna zvandozvataka saka chitasai muno kuti munhu wese aimba sofa pamacup clash aya ari pandika alright ko why tisingamboiti zvazvo kuti alright tomboti ngatireseka nemangoma nemusic kuti mangoma ekutukana ndasitava madhisi mangoma chaiwo toti ngatiburitse mangoma maburitse rake pawiki iwe uburitsa rako pawiki andika wanhu ojaja mangoma andika tomboona zvakamira sei asi remember pane sting yaingere madhisi asecolors naJalav onai madhara aya zvaaita madhara aya when it comes pamusic pacho andika waipa unopedzera music madhara I think ndopa pakuzoita problem nevafana mazuva vanopedza kusting but havasi kuzogona kunyatsononyora mangoma anonaka murikuona zvandikutaura asi madhara aya munoti maneto tatanga kumuziva panyaya dzemasting haazokuzopinda yake musting but after ipa pakanonyora masongo angaribo zvinoitika namadediwe munoona example yamadediwe maita andika why asina kuconcentrata nesting munozva chinonzi music chi ichorus baba handi chinonzi music ichorus andika saka umwe munhu izvozvo mukaisa beat izvozvo zvikandika you are supposed to freestyle a chorus munozondaka onyora mavhesi kuzi ngoma ichi ichorus munozondaka madedido akanoconcentrata nemusic ndosaka muchiona madedido nanhasi ari bo munhu akana even Junior Spraga anzani uyu mfana uyu kwete Junior Spraga mfana waJalav ni Junior Spraga ndika but mawari Junior Spraga futa akaburikana pasting asi handisi kuramba ndika at the same time akabva ati hani muno zvirakatora kuti ine zvesting handizvidi but ndotofila futi kunge paipa pakuramba sting wakaita ndika inge siri good idea but oneka zvinoitika ndezvekuti munozoiti even pandaita 7 clash yawo ya handika pasting yaya mfano uyo haasi freestylist aiwa haisi freestyle pane freestyle mda handika pane chinonzi freestyle nemapiece emasong mukuita zvandaka mapiece anozatika but anoona nezvandikuza ndakatanga music kudhara ndine mapiece ekuti ndogona kuimba mapiece kusvikira dheri yese anenge ari mapiece andinawo mubrain mapiece anoimba nefreestyle zvakaita se zvakasiyana muona zvandaka saka mfano uyo ndewemusic asi munoona masting ndamboti rimwe ndichifona so kune umwe mukuru kutaura mazita zvakokashata ndika kune umwe mukuru ndobva kubulawa anditika mukuru ndomuroti mutiridzire ngoma pastation mudza mudara inini muna inini zvandiri panapa ka ndototenga kana mutero chacho weredio license ya chane chitengera muzva ndichechi
ndikusapota wakuru wavo kuti dai wahora waita sei watiridza muona zvandoraka asi mukuru zvatakandibuditsira muromo wekuti chii nyaya iripo ndeyekuti uyauzoregista kuchi calculation pandafona ndichindikumbururidza chi mangoma paredhiyo muita zvandaka unozoguma pakuzosvika pakutozora kutoti but mini kuti apa zviri kunzi iwe zviitire zvaunoita andika izito zvatikuita sei zvatiri kuita mumwe zvandodzamadaka saka unongoa kuzosvika pakutoti but kutonyengera kwakadhako muita zvandaka saka munoona ifaindi kuti existence izvozvizvi kudhara nditonomene mainterview andakaita hobo zfm nechichichichi andika muzvandaka but unonga kuzitomboona kuti but ndakatoita lucky ndichinzwa koye nchichipinda baba muchindifonera muchiti uya kuchi kunoku podcast muzvandaka ndakafara singaiti mazvanaka but ndaigona ndikumbire kuenda kuma radio station but ndaona kuti it's useless andika because kutaura pafeya ma radio station emuno baba akupusha zvinhu zvisina basa ndochokwadi akupusha nonsense it's nonsense inonsense because izvo zvitasaimona zvinoitika hatizoshoredu zvimwe zvinhu meditation yeumwe munhu andika but izvozvizvi main chavo vanhu vamain maartist atiunoona pakapulash iri kuya iyi andika tinoona buwe mudara dombo tinoona dombo andika saka isusu kana tichikuti isusu alright fine chinoita kuti mumwe munhu atange music inyaya yekuinspire nomwe munhu andika saka inini kana ndichirwa dombo mufana ari kunditeedzera mugeto yekuti ari kuteera achafunga kuti meditation yedombo ndochi ndo masports uona zvandodzamudaraka saka mini kuti hapana zvati kunoona saka aiwa mukuti maclash ngatomiswe aiwa maclash akadhakwa vanhu ngavamboite music orit ngapamboitora ti kana kuti mudhara chipa azombouya ndi oti wakomana iwe newe andika ngatipotsere ngoma every week oneka mafanzi acho futi tisingatarani kuti mudhara chipazi mudhara chipazi hongwe wane love nesimdanzo nemayouth kuti asimuke nechinjia by the same time is a businessman anotarisa kuti zvoni vanhu mafanzi acho vanoda futi zvinenge zvehondo zvizvi zvinenge zvekuclasha you find kuti panoitwa maclash aya kunenge wakati wakatarisa malive anenge achiitwa anenge vanhu 24,000 30,000 kuona live maclash aya so ndachipa tongatoti but vanhu vacho ndo zvavari kuda ipapo muswa 31 muswa 30 was 31 August, that is Sunday. So muswa 30 ndopanenge paine sitting ngoma and guys you are all invited kuti munge muri kusitting ngoma muswa 30 muita sei muchionayo no njanja yekuti hazvisi bho zvikukwadza music zvikuita sei but ndozvoda kuti vanhu zatopaita sei at the same time unoziva chinoitika chii yes ndozvinoda vanhu nini ndichatoionawo clash iyo uchatouya aiwa hakuuya hamene zvine zvazongetika mandogona kuti ndichatoiona handika but hanimoona kuti inini chandiri against nacho ndechechii zviri kuuraya music industry mwana zvandaka at the same time unoziva kuti vanhu zvazvinoitika muna vanhu mozati tikati uyai kucity sports nhasi pana vanhu vari kushudhana nepfuti mozaka vanhu vanozara vanoda entertainment mudara vada kufara muno vanoda kuungana muto zvandozamudara vanotozara vanhu kuti taunoona vanhu vari kubayana nepfuti dhana chatese achafa pekutanga muno zvandozamudara so I mean at the same time vanhu vari kutozvishayira munozati vanhu vanodada zimtanzo vanoida music but music yafa mudara waripo wakasimudza music kudhara ndika wachiri tingaite sei kuona kwakweyo saartist akatanga 2016 aona zvinhu zvakawanda zvaichitika muindustry akaona zvana Soja Love zvana naColors akaona zvinhu zvakawanda zvaiitika muindustry unofunga kuti zvii zvingaitwewo kuti music isafe right zviripo ndezvekudai so andika handi kuti music isafa ndi handizvo zvinatinawo izvo tikaridza ngoma raJalove totoona takutosiya zvese zvatikuita takutojamba but akafa is late and but alright ngatimboti umwe munhu wemacapulash akafa tingaridze capulash tikajamba kana kutira toti munhu uyu ndo payoutube toona kuti pane time but izvo zvichipa every time Soja Love kuti pane time atinomboenda tinonzwa nanhasi handika but alright fine ini chandikutoda ndechekuti music kuti isafe mudara onai alright ngatimbeti example yemasalala haumana ngatisawenga yemasalala ari kuputisa ngoma ngoma dzawo dziri kumeka sense
mukuita zvakanaka wari kugara pasi vanhu vaya muona zvakanaka cause nditoona even ndine magogas atori kublawa atochembera chaiwo vanogona kuti vateerere ngoma dzemasalala dzadza cause ari kugona music. Yes. Vanoti kudhakwa nemalaita. Yes. Vachambas. Wafana vari kugona chi music vari kugara pasi muona zvakanaka. Alright, fine. Zviri kuconcentrate nazvo especially chari kunyanya chema nacho imedia andi kuradio station andika kuradio mudhara andika kuradio mudhara vanhu ngavaite zvemusic andi zvengoma tombosiya zvinhu zvisina basa izvi kuzvebuya hatikuzviona zvebuya zviri kufamba muzvanaka but hakuna kuzvinotisvitsa nemageto youths aripo njanje tingaite sei kuti music yedhanzo isafe? ndo zvandikutaura izvozvo tingatimbokonzentrate nechi nemusic good music kana wada iwo wari ngatiti maclash kana wada andika alright fine ngawamborekodinga madhisi wanoyawaya wasangana wachinoimba madhisi aya mona zvanditauraka iri music yekuti inogona kutoteerereka monaka apa chatine chitanda chekuti wanhu wagara wakamaintaina kuimba masongs modza mudara kuite zvaa zvokuti mike ndabva ndakupa kiki ndabva ndatora peni ndabva ndaisa tiki mazvazvandaka ndatorwa piki ndizvozvo ndatorwa piki ndizvozvo niki zvazvadii ovha adii niki uyauya hapana ndijiki uya pano iwe jeki ndabva ndanomwa 6 pack ovha yadii 6 pack yeyo music amafani mudhara vanhu vari kuda zimudhanzo mudhara but kuti uya kuzama kuti appreciate kuti mangoma tiri kumada but hakusisina chi mangoma Alright, I think ndapanzwisisa saka tine song rati timboperforme panapa but before sataperforma song yabo song yo ndechete kupesira from mubvunza ndinayo yemusic I think maipindura neclash matara zvinhu zvakanaka zisingaiti nemunderstanding yamunoitawo kuti clash inofanira kuitwa here kana haifaniri kuitwa zvakaipiri zvakanakira tayatsonzwisisa kuti music yenyu inowanika papi? Ndine payoutube anti youtube ndinjanji simbi wombe then Facebook page futi ndinjanji simbi wombe then TikTok futi ndinjanji simbi wombe Instagram njanji simbi wombe zvese kokana pachake paina kungoda zvokudaidzwa kustudio wada kuzoshanda nemoita makolabo ane macontacts anti vanotibata pane management yangu anti andakuya nayo zvangu nasi pana 0717 411 738 mona kupama zvekare mona kudzokorodza futi namba mona ndidzokorodzera namba alright ayebo 0717 411 738 yes. Alright, guys, ndofunga manzozo ngatitazve sakati mumbonzwe music inorohwa nanjanji simbi wombe munzwa kuti iri sei then mokomendawo molike moshare mopo vamwe vanhu kuti vagara vari up to date vachiziva zvinochitika then my people from Buluwayo, please support local talent because tine talent rakaipa riri kubulawayo rikungoda support yenyu chete tingoda kuti mungese like sometimes ukangoona video munhu unongeso like wonawo you never know unongo watochinjawo life yake munhu yena mudara hamene kuti mune zvimwe zvekutaura asati apinda performance yesoka dati mutirovere hamuna mamwe mashoko amungatikudza here muresima inini mashoko andingangotaure DJ Sparks ndango ndakawarairwa zvangu andi ongoti musi wechi Friday ndione ko yapinda DJ Sparks ndokubiga mda ndokubiga anibodikunyebera rambe makadaro chibaba murwadziwi tinosupporta local utano murwadziwi chibaba don't believe mu local tobelieve kuti local inoita international ngatakuda kunzwa international titonzwa local anongo watobva munome wawo tobelieve mu local todaro saka amen ndo gamashoko ngametaurere mukoti aiwa abo right saka guys parapa gati tese legati play instrument timbonzwe. Okay, alright then. Ndini njanji simbi wombe ndinofamba nezvitima asi handimbofa ndakapenda nyangwe wakauya nemapemba ini wacho ndicharamba ndichipinda ndati ndicharamba ndichishanda ngatidambe chamunyuru dudududududu tiri murudo ngatidambe
Pull up. Okay. Alright then. Ndini njanji simbi wombe ndinofamba nezvitima asi handimbofa ndakapenda nyangwe wakauya nemapemba ini wacho ndicharamba ndichipinda ngati ndicharamba ndichishanda ngatitambe chamnyuru dudududududu tiri murudo ngatitambe chamnyuru dudududududu bebi tiri murudo saka ndati iwe uri wangu iwe mudiwa wangu iwe chiponda moyo changu iwe chidoko anoda kukutora anoshayiwa peace handiziparadzai ini handina mesi wakawaka mumambure kunge van pes kusagrese ini ndinenge mesi okay alright then ndini njanji simbi hombe ndinofamba nezvitima asi handimbofa ndakapenda wakauya nemapemba ini wacho ndicharamba ndichipinda ndati ndicharamba ndichishanda ngatitambe chamnyuru dududududu tiri murudo ngatitambe chamnyuru dududududu bebi tiri murudo saka ndati iwe uri wangu iwe mudiwa wangu iwe chiponda moyo changu iwe chidoko anoda kukutora anoshayiwa peace handiziparadzai ini handina mesi wakawaka mumambure kunge van pes kusuka ground rese ini ndinenge mesi uyautore kisi pamuchato wedu bebi tichatamba maclarks wow wakanaka uri misi yes rudo ngatizaze mupesi ngatitambe chamnyuru dudududududu tiri murudo ngatitambe chamnyuru dududududu bebi tiri murudo saka ndati iwe uri wangu iwe mudiwa wangu iwe chiponda moyo changu iwe chidoko uri changu pane chimwe chidzini chandakamborowa chimwe chingoma chandakamborowa so chekuti vanhu vaisha kuti meaning yacho ndeyechiyandika takachorwa ndina team on manzan ngoma iyi DJ Sparks andika ndiri munhu wekuti inogona kusaunda fani kwamburi kuti mogona kuti useka but chunji iri serious ndiri munhu wekuti ndakarwadziwa zvikuru ndichingoona vanhu vachishungurudza mbudzi yadzo mbudzi muka wachingoti munhu wese kwakawada mbudzi ona chirutema nedombo ita sese andika samudhara munhu anodhivhenda nature andika umwe munhu akada kuroorwa onza zvichinzi vakusungirwa nembudzi nechichi andika but at the same time ozonzwa zvakunzi munhu akapenga igoti mozvanaka saka what's the purpose okuti kana wasangana nemunhu oti uri mbudzi yemunhu apa munhu akapenga tomutichi goti futi saka ndakatoona kuti ichi mbudzi imhuka yakanaka maona zvandotara isai DJ Sparks timbotaura nenyaya yembudzi okay alright then ndini njanji simbi hombe ndinofamba nezvitima asi handimbofa ndakapenda nyangwe wakauya nemapemba ini wacho ndicharamba ndichipinda wamwe ndo wanotuka mbudzi wamwe ndo wanobata rafu mbudzi wamwe ndo wanorowa mbudzi wamwe ndo wanouraya mbudzi munoidarireko mbudzi wai muchidaro mbudzi munoibata rafu nezvajaja ndini wani munhu anodhivhenda nature munhu wani anodhivhenda makricha majaja bites ndokuudza njati ndiye ticha me musakawande mbudzi wanhu wakapenga moto wati mbudzi iye krishano moto muti goti kana iye mesi moto muti goti dai zvaita ndaitengera kana shati mbudzi ndo dzinopambisa majeti wamwe ndo wanotuka mbudzi wamwe ndo wanobata rafu mbudzi wamwe ndo wanouraya mbudzi wamwe ndo wanorowa mbudzi munoidarireko mbudzi wai muchidaro mbudzi munoibata rafu moyo yenyu ndoda kutenga mapurazi kana 7 kufidha mbudzi dzangu dzoita 1 kana 11 ndodziwakira machechi kuti dziende ku11 kuvarira zvigotokoto kana hadzi mbudzi ndo dzakandibisa padesperation dzikandipa inspiration pamadhanzi kuti zvetu ndobva ndati hutu kutamba kongonya mbudzi dzakanyanya dzinobigwa namukanya dzinosiya dzakunyunya I will big up yourself, my king. Thank you very much. The Guyo Kuno Gumdara, Martin Inspector, all the way from Blawayo,
makaya kunongo makationa ndinonzwawo kufara kana muchirespectawo platform ino zvekuti munosarudza kuti ano DJ Sparks coin ndainzwa ngandidire fuel ngandidrive kubva natiroko kusvika izvizvi muri panapa mwari vakuitire zvakanaka king. I wish you the best. Chimwe nechimwe chamuchanonyora kubva muzuva ranhasi ngachive chakaropafadzwa nezita raJesu Kristu, ngachive chichanoblowa nezita raJesu Kristu. Amen. Unobelieve here mdana? Aiwa bo, don't believe. Are you a believer? Yes, I'm a believer. I no believer zvamuchose. Oh, Saka maona ndakatozvudza kuti ndosvika chete. Thanks man. Thank you very much. Muri Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Kwa chingoni tona ku YouTube usana subscribe, please do subscribe. Or comment also like zvakakosha izvo zvinoti fadzao. With that, we are out.